Halo. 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 Ndepi Nomsa? Mushe, makatsimbe. Mushe. Bo kuri sei kwauriko? Ya kuri nani? Kuri nani? Asi kuenda wa network yako iri kukata. Yeah? Halo. Halo, network yake iri kunetsa. Asi uri kumaruzevha kana kuri kunetsa network? Ko kuzongoenda kusina kuudza vanhu kuti uri kupi vhwati zizi. Kutoro nani? Ndiri shamwari yamama wako, taitobatsirana mama wako kukutsvaga. Shamwari yamama wangu isi. Ungatizive re. Ndati ungatizive, ungawazive re vanhu vanotamba namama wako vese. Akungoda kuziva. Yeah? Halo? Halo, ndati kuziva. Wati kudii? Akungoda kuziva. Ndonzi Chibanda. Ndonzi Chibanda. Koinda, yeah. Tenge titori waridhika kuti pamwe munhu akapondwa, munhu akaita sei, munhu asikuzi kana unzi ari kupi? Ndiriko zvangu. Uri kupi? Ndiri kufamba, uri pakabhitwini wakahanja newechorongo. Ndokwava kushanda. Mati? Ndati ndokwava kushanda kufamu. Zviri kubhadhara here kufamu kwako marati uyewo? Zviri kubhadhara. Havanetse here varungo ikoko? Kunotengesawo zvinoitawo kuti zvione. Munomika kushandira murungu kana kuti muri kuita zvekutengesa? Yeah? Kutengesa musika. Kutengesa musika. Ko inda wakazongotiza pamufezi wakazongoenda usina kuoneka here unodaro shamwana? Aindipa bhipi mukoma eye. Aikupa bhipi? Inda aiita sei? Handizvo zvinotaurwa here? Imba kana ichingotanga inonetsa? Unenge uchimbotaura pazvinonazvizvacha kana change. Asi kana 3 weeks dzawakagara naye idzi unenge wakutopiwa bhipi? Munhu achinyenga munhu zvinoita kuti anenge ari munhu kwayo, but kana uzogara naye unongozviziva kuti haana kufana. Watirega ndingosuduruke zvangu. Ndakaona kuti zviri nani. Wakatogona ipapo. Taitogara kuti pamwe wakaenda kune mumwe murume ka kune chimwe chikomba ka? Akana ndakangobvara wakangotakura zvinhu zvako. Vowatirega ndirowe pasi. Zvino manje nhumbi ngese tiyabate here wakomana. Unaenda nemwana wevanhu here mudumbi? Ndina mwana wake. Pamwe inge yatobata kamadhezi ya urokona une mwana wevanhu mudumbuka? Ndina mwana wake. Handina. Alright, kana usina mwana wake, kana uri mupenyu usina mwana wake ikoko uri bo. Wakazongokanganisawo chinhu 1 chete. Dai wakaudzawo amai vacho ka. Anoti amai vako kuti no mama, chiregedzai kunditsvaga, ndiri kwakati. Ndaitoda kuvaudza but ndaitoziva kuti ndisavaudza vanoita wari. Saka ndaiti ndikaishandawo zvinhu zvangu zvikaita then ndozvavaudza. Ndozvinoona kuti ndikazoka kwavari ka ndisina mari vachazopinda bhizi futi yekunazondipa mari kuti ngosingade kuvastressa? Ndasingadi kuvastressa. But ikozvezvi wakatovastressa zvisingaite futi ka? Ndaitozviziva kuti vanenge vatorwari. Wakatovastressa zvisingaite because vengo vari waridhi hauzozoti munhu apondwa kana kuti munhu ari kupi kana kuti chichi. Yeah? But dzokeranai ka sha. Aumana mungabva handizokere naye ndikazoromba kwavo.
Iwe kukustresa kwaainatsoita ndoko kuita sei? Kunyima chikafu, aita zvemagirlfriend, aitaurisa aita sei chaizvo? Zvakaitika ndezvekudai. One day akaenda kunotenga hake muriwo akaenda kunotenga. Nyama. Mutsipa. Mutsipa. Haana kuisa mufiriji. Wobva waora mutsipa. Saka ndakazozviona wanga watomora wakutomira. Edwin, hapana muriwo. Todya sei manheru? Tinonotadzira muriwo. Hanzi kwaibika neuripo yoyo. Munhu hauiti kubikisa. Akanotenga muriwo bva warekedza kuisa mufiriji ndokubva waora uri kunze kwefiriji. Kuti ubike nemuriwo wakaora iwo. Nemuriwo yoyo. Tinonotadzira muriwo tibiki. Hanzi kwaibika nemuriwo yoyo. Edwin, muriwo hauiti kubikisa. Uri kunhuhwa. Kwai hanzi kana usingadi chindibikira. Ndakamubikira musi uyo ndikarara nenzara. Rimwe dhei tapinda mutauni. Vanoita zvauka zvokutamba mabhora izvi. Mabhora api? Zvekubheja. Takapinda mutauni. Tapinda mutauni. Edwin ndichitengera muriwo. Akasesipaza kutenga mashutazi nemasoksi pamusina muriwo. Bva watongoona kuti panapa panzara, kugarira nzara pano. Ndakatoziona kuti kugarira nzara. Aiwa, wakatogona wakabva zviri kutanga because zvinenge zvingaratidze future ka. Nyamazvoonaka. Zvinhu zvacho zvaitonesa. Tindipa hako mari yekuti ndipinde mundima ndine ndichitenga hangu muriwo. Haasi kuda kwai handina mari yekuti upinde mundima. But waiti kwai hei ndinokolekita mari yavana ndinokolekita 12,000. 12,000 yachaenda kupi? Pamwe aita zvemagirlfriends. Mhena hati ndachiita. Alright, iri bo. Alright, tatenda zvikuru saneka. Alright, iri bo. Ndonzi Menas Chibanda ndiri mutori wenhau ndiri kochikango. Alright, chazenge chingokubata apo nepapo tichinzwa zvakamira sei. Alright, ndatenda hama yangu. Bye. Miss you. Miss you. Bye. Right. Muri yeZimbabwe. Zita rangu ndinonzi Menas mwana wekwachibanda. Kana uchangotibatawo panapa kari kekutanga chikumbiro chedu kuti usubscribe. Ndiye musikana uyo anonzi Nomsa chamwaita uyo enge tiri kutsvaga atakaisa maposters ndofunga marumwe zuro ayo nanezuro azowanikwa. Ndofunga mazvinzwiro Omega achitaura iye achiti iye akanga atizira. Zvino kutizira kwaakaita uko akaona kuti mukomana wacho ainetsa, aingoita basa rekunobheja bhora, asingatenge muriwo, asingadiwo kuti apindewo mundima achitengesa. Handi mazvinzwa achitaura zvakare achiti rimwe zuva akatenga muriwo mutsipa ndobva wakanga kuisa mufiriji. Ndobva azozviona kuti muriwo waora, angomanikidzwa kuti aite se anhengene abike sadza nemuriwo wakaora. So musikana hanzi iye ndakangoona kuti ndirame chinetsana nemunhu isu tichiri kungotanga, regai ndisiyane nazvo. Ndiye ndaangunozvitangira upenyu hwangu. Haana kukwanisawo kuudzawo vabereki vake nemhaka yekuti aitya kuti vabereki vake vanozoita se vanobva vazostresa kuita BP. Unongozivawo zvinhu zvinonyatsisa kuti munhu aroorwa 2 weeks obva apesana nemurume. Ndo nyaya yacho hama dzangu. Thank you so much. Ngatisanganiwo pazvikamu zvinotevera. Bye for now.